Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So guys, today I'm here with a very sad story which has been making rounds around the streets of Facebook and YouTube of a Tesla that was involved in an accident, and it's allegedly being suspected that it was same flaw in the Tesla, and zvirikunzi Tesla yachona ndeyava mutarisi. And inyaya inosuvisa guys nekurwadza because we are all thinking kuti the Tesla is not his and he is now involved in an accident. And I've seen a lot of comments, people are commenting kuti Santa is always drunk, chichi, and zvinowanikwa guys pamaroads. Road you could be right and then someone comes and you never know. Sunday na August, you never know. Vamwe vanenge vakatodhakwa neholiday chichi and it's the weekend guys. Saka we really hope kuti Tesla inenge insurance, but obvious kana mutarisi big guys ka avangamboshaya insurance, but the guy needs to really work hard. Sanda anenge akutoshanda guys, anenge akutohadhira kuti aite sekuti adzosere mari yavamutarise. So you guys, this is the story that has been making rounds in my streets in ndonyaya iri kupisa. Comment down below kana mati masangana nacho, but the story said kuti Santa was coming from funeral yavamutangadura, hanzi angaenda kunoviga vamutangadura, and it so said kuti munhu achibva kufuneral obva asangana netsaona yakaita seiyoyi. The news is saying kuti hapana zvapo mafatalities akawanda sereka, hapana kukuwara kwakanyanya sereka, saka tinozvitenda izvozvo zvekuti hapana akakuwara zvakanyanya, and we just hope kuti Tesla inodzokedzana zvayanga iri before, and we just hope that Mr. Tinashe Mutarisi will take it well. Vanozvitora mune zvakanaka because this is a big car guys. Tesla is a big car, and mawane, as you can see kuti zvaaita, you can't even recognize it. And we just hope kuti mukomana was driving really careful, and we just hope kuti mukomana anga asina kudhakwa, because kana anga akadhakwa ndo mawani manje. And we just hope kuti mukomana anga ane license, ndo zvatiri kungochemera izvozvo. We just hope kuti anga ane license kana ari iye angachidriver Tesla. So this is it from me guys. Santa is being allegedly suspected kuti anga ari involved in a Tesla. Comment down below with your thoughts, mafungiro enyu, maonero enyu pamusoro penhau iyi yadai kutenderera mastreets, kuti munofungei nezvayo. Thank you so much for watching. Like, comment and subscribe to my YouTube channel. Bye.